DJ Holy Boy. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Hewe maZimbabwe, hewe bana maZimbabwe amahleli njani indawo yonke lapho likhona khona emazweni, even kona ngapha ekhaya eZimbabwe linjani, Harare, Mutare, Chirundu, Plumtree linjani khona ngapha, Mwanezi. Ama neshamari dzose dziri muZimbabwe kana kunze kwenyika zvinoda kuti mboyeuchidzana zvimwe zvinhu zvatisingakwanisi kurangarira. Hama neshamari ndoda kuti sure mbijana ndinova vanhu vachitaura God is in it, God is in it. Mwari vanhu vachatongwa naMwari. Hatimbotarira pashure apo kuti Herodhi paaigwisana nevana vaIsraeri ana Mozisi paya, wakambovona pakatongwa Herodhi chinzi wauraya vana vaIsraeri ndiani? Kaifaka paya avo vakafira mugungwa shava vaya vanga vasiri vanhu here? Ndiri kuda kutaridzai chimwe chinhu chakakosha muupenyu hwenyu mani, chakanyanyokosha zvikurusa. Mukafunga kuti Mwari vachakuitirai zvimwe zvinhu, you are mistaken. Mumwe nomumwe ngaamire nechake, mumwe nomumwe ngaamire nepake. Zvinhu zvamunotaura zvemisangano yezvematongo enyika hapana zvamunoronga. Munoramba muchingova nenhamo dzenyu. Mutarise kuti vanhu vese kubva kune vanopikisa nevanozviti tisuve nevenyika vose vane zvinhu zvavo. Imwe munovateverera bambo, mai, vana 7 voenda kumusangano kumba kune nzara. Handiti unouya ari 1 munhu wacho, kana ndiMP kana ndikansera, unouya ari 1. Munyatsocherechedza zvimwe zvinhu vanhu vaMwari, muchatambura maZimbabwe. Vamwe vanondosiya kuenda kunorima kana vanotema makwenzi kana vanoshakura vachienda kumusangano. Ndinofunga zvinokanzwa Mnangagwa anoda vanhu kunoshakura purazi pavo. Munoenda mose mukarega kurima misha yenyu. MaZimbabwe ndinoona sekuti makapindwa nechimwe chinhu chisina kunaka. Asi vanhu vazhinji vanotaura nezvazvo. Mukai muhope dzamunadzo. Siyana nezvemusangano wezvematongo enyika. Ndinoti kwamuri endai munovhota nguva yekuvhota yakwana. Ukaona uri munhu, uri baba, uri mukomana, uri musikana, uchibuda mumba, uchimhanya kunokokorodza vanhu kwavanenge vari kuti uyai tiende kumusangano, une dambudziko gurusa. Ende nhamo ichakusuka kusvika wanofa, nemhuri yako nevana vako vachienda kufa nenhamo. Mazviwa? Hakuna mana. Zvimwe zvinhu zvinotaurwa muBhaibheri ndoda kuti muzvicherechedze nhasi. Zvinji zvacho mifananidzo, zvinji zvacho inhoroondo. Hakuna wakambozviona. Dai Mwari vaitonga munhu unouraya vanhu, dai zvino tina vanhu vakawanda vasimba. Iye zvino munoona kunofa majenerali. Makamboona masiyawo vachinzi afa. Dai Mwari vachingobata zvamasiye vachiuraya masiyawo. Masiyawo acho anofa vese vakauyikwa kuti nhingi une kamwe kafungwa vanomuitira trap nemota, anzi waita accident. Inyaya yekuti vahwa kuti ane kamwe kafungwa kasiriko. Nokuti kana uchinge uchifunga zvinhu kana uchitaura zvinhu unotaura usingazivi kuti munhu andotaurira wakamira sei. MuZimbabwe mava nenyaya makapinda mweya wekungoti muchifamba mose muchishanda mose umwe unenge achingoteerera kuti mumwe anoti kudii. Pane mweya weuroyi
kuroi chaiko chaiko kuno umuntu mukati ndokuri Zimbabwe. Uye hamupofi makangwara. Mnangagwa anogadzira nzira dzokuti vana vake ezvinoitira magenerals ose kafa nevanobviswa pazvigaro anoenda vana vake, kureva kuti izvo each man for himself and God for us all. Mumwe munoverenga bhaibheri indai munotarisa rimwe vhesi handichazviriri panani kuda kudza chokwadi rinoti munhu wauraya munhu kuna Mwari ndiye une mhosva asi wamutuma hana mhosva. Bvisai mweya wekufungidzira kuti muti imwe ndatumwa nezano. Muri kuzvigokera nematambudziko nemangava akawandisa mhuri dzenyu kufunga kufadza kana kutsvaga mari nenzira isiri iyi. Muri kutsvaga mari imwe nenzira isipo. Esomwe tiri kushanda takagwa honda yacho asi tiri kushanda mumabasa because hakuna maramiro anenge atisingashandi. Ndakura munyika medu unoitei munyika macho? Haugoni kana kutenga chivharangozi chaicho unomirira kugurigwa kuita kugura bhurugwa rawagurira bhare duku duku riya ukarivhurisa mukadzi orisona kumashure orivhura osona neshinda nenariti nemavoko zvino woriita chivharangozi. Vanhu vaMwari mukai mamuri, endai munovhota nguva yekuvhota. Siyanai nekumhanydzana nemisangano. Makamboona masoja achisiya kembe achienda kumusangano. Masoja vanenge vari pabasa full time. Iwewe ita somusoja, ita somupurisa unenge ari pabasa full time. Vazhinji vanoona vakapfeka uniform dzamasoja vachiuya kumamisha vakapfeka uniform dzamapurisa vaya. Hapana mapurisa paya. Chinoitika nechekuti kuzano zvainoita inonotora youth kubva kwaMurewa yoiunza kuMberengwa. Yonotora youth kwaMberengwa yoisa kumanesi pasi uko kuChiredzi. Votora youth yekuChiredzi voisa kunana Plamtiri kunana Nkai uko. Vanhu ivavo vose zvavanoita vanozopa $100 kwete tichakupinzai basa. Pamune musingavavoni paya paya vanenge vachisukwa kumusha asi havana zvavadi chavavigira vana vavo. Hapana, izero chaiyo. Ndoda kuti anozviramba izvo akambopiwa $500 andiudze kuti mudhara indakapiwa $500 izero. Indautaura nguva wapedza uchipondana navanhu kuPlamtiri kunana Lupane kunana Zaka Jerera uko wabva kuMberengwa ugondiudza kuti wanga uchiitei. Iye zvino mumwe wacho vamwe venyu chaivo kana iro iyo hembe yekubhera hamuizivi. Vana venyu vanongoti grade 6 vobva voenda kuSouth. Hapana iyo mari yeexamination fee. Mari $10 yeexamination fee hapana. Unogona uchiyaura uri kuSouth Africa asi hakwanisi kuendesa mwana kuchikoro. Unokwera uchiyaura uri kuBotswana hakwanisi kubhadharira mwana kuti aite grade any grade yangaita kuti agone kutaura chirungu. Hapana. Muri kupema nzira yekupiti vana vaMnangagwa vakutongese zvachikutonga. Mugabe wanga asina vana. Mugabe couldn't have a spirit naMnangagwa because he was lonely. Akatora mwana wehanzvadzi yake akamuisa chirasita mwana wehanzvadzi yake yasara Mugabe. Right, akatora muzukuru wake akamuisa anga akamuisa kuZiva, chairperson weZiva. Anona zvaita. Saka iwewo ziva kuti zvaunoita uchigadzirira vana vaMnangagwa mabasa upenyu hwakanaka ivo vako vari kuJoni. Vamwe vanodoresa mombe dzevanhu mumaraini. Zvinokubatsirani? MaZimbabwe mukai muhope makadhakwa zvikudhakwa zviya neubenzi. Makadhakwa. Ndiri kuudza izvozvo maZimbabwe, siyanai nazvo zvamunoita. Tsvagai upenyu hwenyu. Ndinofunga ndakudza zvakakwana. Kuvhota kunoendiwa nguva yekuvhota. Kana usavhota futi hazvina zvinokubatsira.
unobva from January usinambodya nyama pamba pako. Vana vako havaizivi nyama. Mwana wako havhiri chivharangoni. Zvinondirwadza kuti vana vanoenda South Africa. Kuri sei mamuri mumashona. Mandevere vamboya Botswana vakaona kuti hakuna dhiri voenda South Africa. Munobatana nkunzi futi imwe pacho zvemuri maZimbabwe. Pakutaura mutauro, you are excellent. Pakudzidza mitauro, maZimbabwe are very excellent. Chamunongozondikashamadza, munomirirana munzira muurayana. Plus hamundodyi ngozi. Nemakazodza kuti kuzi kufa ndokupi. Izvo masenza mapurazi uko. Baba Titi Talk ari kutaura. Musenza mapurazi makapisiya kumusha. Munosenza mapurazi South Africa. Ubanzi hwaita sei, ubhalanzi hwaita seiwo. Maipinda mapurazi mshora yamuka. Waizviziva kuti hauna kana dhongi, hauna kana chikatsi, wanoenda kuti ndoda kubatira nzvimbo mupurazi. Indinoziva kuti babanguru vangu vakaona babanguru vangu vaipiwa minda mapurazi. Vaine ng'ombe chipano, mombe chipano, madhongi, chikoforo, chingoro, badza, hara. Vamwe vanga vasina hara vaiva nechikoforo pamunda. Purazi unorima. Nokuti vaona madhimeni vanenge vachiuya vachizoasesa munda wako voona kuti unoziva zvanoita. Nyangwe zuva rikapisa unorima, unopa unokohwa. Wati mukazwana purazi, wati mukazwana mugodhi wemvura. Nothing wonders. Imwe makangoenda kumapurazi uku muchimanyira kuvinga mhuka, nhoro, mhehwe, pedzisira mubata nezvinhu nemakora, zvikadzi zvesango zviya. Muchidya. Dzapera vane nyuma kumhanya mose muinda South Africa zvino mapurazi angova matongo. Angova masongo asina development. Kwamaimhanyira kwacho kuenda kuna mapurazi hakuna kana vhure ng'ombe rokurima kune vhure ng'ombe. Saka takakudza munomhanyira kuvhure ng'ombe hamumhanyiri kuvhure kurima. Vhure kurima ririko kwavakaenda vakanisa mapurazi avo 2, 5, 6, 7, 8, 10 munhu mapurazi kunzvimbo inokurima kusina imwe imodzingigwa uko. Iye zvino ukanye usvika ukawanikwa pauri pane vhu rakanaka. Vanhu vaya vaisavhaiva, vanotuma zvipoko zvavo izvi mijibha yemayuti vaya achinosavhaiva. Vakawana pane vhu rakanaka, unoigigwa tsamba nekuudza kuti pane zvinobuda zvinobva muvhu. Vana goridhe vanani ende pakasavhaiva 1990 kana 1970. Pakasavhaiva unopiwa bepa rakanyorwa kudera dziri nhema. Ndio zvinogona kamanisa. Zvaingofa nhema dzaitogwa muhondo dziya dzinongovapo ndoganjizvitaura. Dziripo. Saka chizipai kuti imwe muri zvipanera, muri dzisando dzoshandisiwa kuti ndigadhe motikari. Kana motikari papa vanotora zvipanera ndozvanoshandisa. Ivo zvinoshandisa mascrewdriver kugadzira motikari. Yofitigwa nescrewdriver yomupati yona akatokwira. Saka unenge watora screwdriver kugadzira upenyu hwamwana wamunanga. Zvinokahlamadza, ina zvinogwadza. Unoenda kuona munhu mapenzi. Unokora uchimhanya uchiwambuka Limpopo, uchiwambuka Ngezi. Uchiwambuka Lundi. Shashe. Uchipinda mvura ichisvika muhuro. Kana ukasvika pane gomba hauboni kwaumbonyura usvika wavhara musoro. Wabudira pamberi ipo utasonga utogwa nemvura. Because of idiot. You're idiots.